Baba. Ini ndinofara makadimi. Zita ndiani? Nonzi David Siri Karupia. Karupia. Karupia akomushande kuti. Ndobva kumuzaraba nichawarura. Kumuzarabano. Musha yakunza ikuno baba ndeshi. Ndiye rape case. Yakaitika mugore ripi uye kupi? Mhosva yakaitika kuchawarura muzarabani Chivindiko village 2016 February. Ndakatura mukadzi ane mwana mucheche ane gore ne 3 months. Saka takatadza kunzwisana inini nemukadzi ndokuchindipomera Mhosva kuti ndare pakamwana kane gore ne 3 months. Ndiye Mhosva ndinayo inini. Mukadzi ndiye akakupomera Mhosva. Hongu. Imimi Mhosva muna kupara. Wait. Ndikanoriri pakamwana kane gore rikamwana kari kuyama kari pazamu ndichibata pai panobatika panakabata ini. Mwana asi wenyu mwana womudzimai mubva ndiripo. Hungu wangu mudzimai akashaika. Saka mukadzi ndakazotora second wife. Akangomitiswawo murume ndobva aramba mwana. Ndobva ndazororawo inini ndichida kuti ndiwane munhu anondichengeterawo vana. Ini ndidzokere kuno kubasa ndichishandira Augustine Chihuri. Ndini kuka waAugustine Chihuri. Saka kufa kwaita mukadzi wangu Augustine akandibatsira zvikuru kuchengeta mwana akasiwa ine 6 months Diana. Kusvika Diana akugona kwanisa mame mimo mukakuenda kucrash. Rubetsuro ndanga ndichikupai handichakwanisi. Chiona kuti imimi makwanisa kuwana munhu anokwanisa kugara nevana venyu. Ndiwo pandakatsvaka mukadzi. Saka ini hana kuziva kuti mukadzi wandatsvaka ndiwo hunhu hwake akanganika mwana wowani karusvava. Gore ne 3 months. Makanga magarisana kwenguva yakareba zvakadini mukadzi asati kupumira Mhosva. Ndatenda 1 month 1 week. Ndakagarisana naye. Ndakamutora January 2016 February ndibva ndisungisa. Kana munhu achinge arepo kazhinji kunoendwa kuchipatara. Onoongorora kuti izvi ndizvo zvakaitika. Mwana uyu haana kuendeswa here kuchipatara kuti pabude hombo hwakakwana kuti mwana uyu zvishuwa akarepwa. Ndiritove nemedical report mwana uyu akaendwa naye kuchipatara. Asi chiri kundinetsa inini ndechekuti pamutongi akanditonga inini. Akanditonga asina medical report here. Ko kana asina kunzwisisa zvakataurwa nachiremba pamedical report. Akadii akashedza chiremba akanyatsa kutsanangura zvakanaka maonero yaakaita. Ndingadai kutaura kuno kunotendesa vanhu vangu kuchikoro. Ndakagumbuka kusvika pakupedzisira. Imimi muri kuti medical report iri kutaura kuti mwana anga asina kurepa. Mwana akatsvuka ziso. Ndakanorepa ziso here. Ndichisenza nhengo yangu inini pakarusvava kane gore. Ndichidei pakamwana aka. Uye ndakabata papi panobatika. Mai vacho ndagara naye 1 month 1 week. Ndakakoniwa here inini kuvata namai vacho. Baba imimi ndimaigara nemudzimai. Kufunga kwenyu chamakatadzirana kuti pomera Mhosva iyoyo chi. Chakaitika ndechekuti tafadzwa mwana wangu inini akapedza grade 7 akabuda ne 6 units. Tafadzwa aida kutanga kuta form 1. Ndakanga ndisina mari yekubhadhara kuchikoro. Kusekondari kwaidiwa $43. $40 yakanga iri yeschool fees. $3 yeronzi gogogoi. Saka pane mumwe mukuru aida kuitirwa basa rekutema huni dzokupisisa fodya. Saka chikafu chataidya taisakurirawo vamwe zvezvemari chose kumusha semunhu akanga ndisina mari uye ndakatora nguva huru ndisiri pabasa. Saka inini ndakada kutora kuti ndiende ndinodi ndinotema huni kuti ngione mari yekuti mwana aende kuchikoro. Madam, mochienda kunosakura kumunda kuya. Akandipindura achiti handina kubva kumba kwedu kuzoitira mari cho vana vasiri wangu. Ndopa ndakamurova, ndopakabvira mawanisa. Mukadzi makanga mamutora kupi kwedu? Ndakamutora kumuzarabani pahoya. Pahoya ndopa chipa mashops pachi? Mumusha. Okay. Wongu. Mati mimi maishandira komishina Chihuri. Ndaishandira komishina Chihuri. Makanga mawashandira kongo yakareba zvakadini? Four and a half years. Four and a half years. Ndo pamakazoti chiendai makanga retire makaita sei? Kwete haina kuretire. Nhau yandakazomiswa basa ndekuti kufa kushaya kwakaita mukadzi wangu inini. Akasiya mwana mucheche aine 6 months Diana. Saka mai vangu vakashayika, hanzvadzi yakashayika. Ambuya vangu kwarusapewo vakura zvekuti vakasingakwanisi kuchengeta vanai. Mai nini wangu inini munin'ina wamukadzi wangu akanga akazvitakurawo zvikanzi pamukuru onai yezvinezvi ndakuda kuchitenda kuchipatara kuti unobetserwa. Saka mai Isabel, mai Chihuri. Kati Isabel ndakutaura nezita rayo. Ndinoti mai Samantha. Vakati ndinenge ndichikubatsirai inini kuchengeta mwana wenyu
ndichikupai rubetsero. Saka every end of the month ndaipereka mwana wangu ndoya naye kuno number 31 Beaton Drive Borodel ndopa ndaigara. Right. Vaindipa sugar mukaka. Zvakangosiyana siyana. Kushikirana mwana wangu kakukambaira kakutenda kucrash ndopa vakati pandai kubatsira inapo pakwana. Chona izva mungaite kuti muuye kubasa. Ko kana munhu mukuru achidaro ari kureva kuti tsvagai mugadza anogara nevanhu. Ndo zvanakazoita inini saka ndakabva ndatora kufunga inini ndakaita zviri wrongo nokuti ndakatora mwana mudoko aine mwana 1. Dai ndakatorawo munhu mukadzi akura handifunga kuti zvese izvi zvakazvanga zviri. Ande pa medical report baba muri kuti mimi chiremba akanyora kuti chii pa medical report ya muri kuti major city haana kunyatsokonza kuiverenga. Ndatenda. Ku kana pachinzi mafishers ari kuwanikwa kumagadziko neiso rakatsvuka mafishers aya chii akakonzerwa nenhengo yangu here nini pakarushwawa aka ndiyo nyaya yandida kuendera kumatare dzimhosva kwaikuti saka ndashayiwa munhu akakwanisa kunditorerawo mapepa kuti ndiite chimari kodzi muno kuroku maximum akauya rini ndakauya 2016 February. Saka nyaya iri kunzi ndekuti muri kushaya munhu anokubatsirai kuti mapepa enyu afambe. Hongu. Muri makapiwa makore mangani? Ndakapiwa 20 years. Saka court haina chakabisa. Jeri yakabisa 6.8. Ndikasara ne 13.4. Saka ndapika 7 years. Saka vana jana ari kuvachengeta. Ndanzwa muchitaura kuti vanhu vakawanda nhinga akafa, nhinga akafa. Saka vana vari kuchengetwa nekunyanya iye mudiki akasara. Vani last born member medu Adam ndiye ane vana vakumusha. Vanomboya here kuzokuonai kana ivo vana vamudiki Adam. Vamunini Adam akauya kanoita kaviri 2016 and then 2017. Kubva ipapo nazvino ndinoona mwana zvamukurirawo iye ane vana vakewo kuzotiwo vanguva. Saka ndinonzwa tsitsisireke nemufana wangu. Pane here zvamuri kumbodzidziswa muno mune maofficers maerana nekumagariro amunoita? Maofficers vanotirayira zvakanyanyisa. So kugarisana navo zvakanaka hunge uchitedzera zvavanenge vataura mitemo ejeri. Ukaitawo zvisiri pamutemo ejeri zvisiri zvavasingade iwo haunenge wakutikanganisana navo. Asi kutedzera zvavanenge vataura handione pane dambudziko. Chikumbu chenyu chiri pakuti hamuna kupara mhosva yamakatungirwa 20 years. Ndo chokwadi chokwadi zvekutoti handivati. Even pa 7 years ipapa. Ndotora nguva kuti ndivati. Nekuti unyaya kundishungurudza kuti vana vangu havasi kuenda kuchikoro. Angaendesa kuchikoro vana vasiri vake nekoma kwaita zvinhu ndiani. Munoziva kukosha kwakaita dzidzo. Zvamuri kuita izvi idzidzo kai. Inini kuita basa rechikuka iri handina kudzidza. Saka ndo zvinhu zviri kundishungurudza. Vana vachiri vadiki inguva yayo yekuti vanofanira kunge vari kuchikoro. Mai vavo vakashayika. Zvinorwadzawo sei zvinhu zvakadai izvi. Saka uyu mudzimai akabva atuta twake ndokuenda. Unoona zvaakaita? Achidzoka kubhohoro kwanga akaenda kunochera mvura. Kamwana kakarara mumba. Saka patakazokonana apo ndopa akatora mabuckets apinda mumba akandibhaiza akurongedza hembe dzake mabuckets kuita sekunge ari kuenda kumvura kuenda kwaakaita ndokuendera futi ndobva handizivo zvaakazoita kamwana akaziviso nemagadzikwa chakazonishamisa ndechekuti ndadzoka kwananga ndiraenda kumutema huni kuyakuya vana akati dedi pasvika mapurisa. Ndikati vasvika mapurisa zvikanzwa ndiri kuti idambika ndozoona zira revana vacho kamwana kari kasiya kari gate 2 kaifanira kunge kari form 2 this year ikako ndokakazoti baba tikutaura chokwadi zvitonzi imimi marepa mwana cheriti. Saka vari kupi mapurisa acho zvikanzi zvinonguva vari muchibago ndobva ndatanga kudana inini handina wandakaona ndikapinda munzira ndakamhanya 7 case kubva kwedu kwachivindiko kunosvika kuchaurura bus stop handina wandakaona ndakadzoka kumba ndikavata 2 o'clock dzeusiku ingakuti 2 a.m. basa riariya randaifanira kunge ndichiti ndione mari yemwana wechikoro nehasha ndabva ndamisa ndikaenda ndega kusingaubwezi police station
takango shika mtaji ofisi nikati makao ya kumba kwangu muchidei wabva kupi nikati kwemipa makao ya makati mukwenda kupi ndiwe silika nikati wongu pisa bandi pisa putzu pisa bandi pisa putzu ndadi imi ningarepa kamwana kane gore ndinopenga here inini shikana ndaendeswa kubindura iye major street shikanzi takatonga yakadaro shondo rapfura murume sewe akarepa mwana mudoko nenzira yekuti mazira yenyi mimi ndimota zvemushonga zvekuda kupfuma saka wakarepa 20 years je mushi anisina kupa saka rubatsiro ramukati baba ndirwechi ndoda rubatsiro rwangu panoda medical nankire ma records ndinawo pari kudiwa counter book but four choir ni ma ballpoints inini handina kunyanya kuenda kuchikoro zvekugona kunyora mapepa ma notice of appeals kuzvikuenda ku high court saka varimo vakumana vasungwa vanogona kunyora vanonyora mapepa iwayo vanobhadharwa vanobhadharwa 2 kg e sugar vanobhadharwa 2 liters emazowe ovapa wokudini wokunyorera wochiendesa kumatare ndo rubetsero rwandiri kutsvaga iro asi munomu maofficers ari kukubatawo sei maofficers vanotibata zvakanaka asi ukaitawo musikanzwa nekulakashura pane zvamuri kudzidziswa here mabasa emaoko ainaza vachiti imi mamuna kunge makaenda kuchikoro uye mamuri kuka pane mabasa here mamwe emaoko avari kudzidzisa imi saini zvangu vakawanda vanoenda kunobatsi kunoita zvemabasa akangosiyana siyana asi inini kwete ndinoshungurudzika nekufunga mhuri yangu mutomboda kana muchiri makangogumbukana nazvo kana kutaura nemunhu zvekuenda kure zvezvi handina handakatsamusvika pakupedzisira zvino munozozvisunungura rini baba nekuti munenge imimi munenge muchitozvidya kamoyo nekuti takatarisa zviripo Mhosva muri kutonzi makapara asi mamuna kupara makapiwa 20 years masevha sevhi hamungairi svikeri pakuzvisunungurawo semunhu kuzvisunungura kwacho kuri kundinetsa ndisingaoni mhuri yangu mai vacho vakashayika vana vangu vanherera orit inini ndiri kupiwa chikafu nejeri zvemubhini izvozvi spinachi every day ndiri kurwadziwa nokurumwa neinda dzandisingatina mboona muupenyu hwangu ndasanga kudzionera muno mujeri ko iye munyingi newangu haashandi anoitawo zvekurima saka ari kurarama sei nemhuri kumba ndo zvinonyanya kundinetsa izvozvi zvino baba nekushatirwa kwamakaitawo hamuzobuda here mujeri mapedza kusevha makapara sezvakare Mhosva maakutsvaga mudzimai akakusungisa iyo inini handimutsvaki asi pachirudzi chedu isusu pachimalawi tinati choipa chitsata mwini kurova kuti chakaipa chinobata muridzi wacho asi kana ndichinge ndakapara Mhosva iyi chidzoke kwandiri inini asi kana ndisina kupara chokwadi chokwadi inini ndakagumba vana venyu vanogona kunge vachikuonai pari zvino zvamungade kuvaudzawo ndezvekuti chii Mwari ndivo vanoziva kana Mwari achindichengeta chabuda tichionana kana ndichabudawo neapil ndichabudawo kana ndichapedzawo jeri ndashayiwa munhu anondibatsira kuti ndibude tichangoonana musi wa 29 June 2029 muri kuti mukawanirwa mari yeshuga nechi vanhu vanokwanisa kunyorera apiwa vanozvifambisa hongu ne 4 choir counterbook ndo badzi zvinongudwa nemabopoints chete vakomana voita basa vakomana voita basa ndovabhadhara shuga yavo nedrink yavo ndovapa counterbook nemabopoints vonyora mapepa ndionisa kuhighcourt aiwa tatenda baba nyaya yenyu tainzwa inini ndinotenda zvikuru.